people that supported us. Don't be polarized. Refuse. Look for the best candidate to run your ward, to run your constituents, to run your senatorial constituents, to run your country. It's not about names. It's not about counts. It's not about creating dynasties that we are seeing. It's about serving the people of Zimbabwe. Vanhu vakufanira kusvika pavanoti nyika iya yakauya. Zvino vamwe vari kurasa muromo vachiti zvaive nani kare kuita vanhu veIjipita, vekuIsraeri vanoti kuIjipita kwataivesa moto neuswa kwaive nani. But Zimbabwe is very rich. Those are the same criminals are building 50-room houses. Those are they can be able to steal the forced money without being arrested. Because they can even be able to bribe those who should order their arrest with our money. And when you talk about that, you have a treason. This is our Zimbabwe. Our Zimbabwe is our right. We are not very ordinary because we have got the blood of Zimbabwe. That is the first and most important qualification. Ndiriwe muno. Muchataurirwa macomrades. Indai munoengenja nemamasses. Makaona zvakaitwa paNorton. PaNorton pakawiniwa nedemocracy. The people supported us panguva yehondo. The people owned the liberation struggle. But when we got independent, a few took the liberation struggle and made it theirs. Vanhu havachina chavachaita nenyaya yepolitics, nenyaya yeupfumi, nenyaya yenyika. Vakuudzwa nevafana vakazvarwa nezuro. Noted, my comrades. Visai ruvengo rwamakaiswa. Vamwe yenhasi kana mukoma ari kuZANU-PF, munun'una ari kuMDC, umwe ari kuZAPU, havasviki parufu rumwe chete kwanzi watengesa. Chatengesiwa chii? Chii chatengesiwa parufu rwekwenyu? An agent of the West. Who is ever in the West? Ukatarisa passport yangu anaomenda kuWest, but I become an agent of the West. You are knowing that West, they become good people for Zimbabwe. Why? And who is qualified to say he is able to continue negotiating on behalf of Zimbabwe? And the title did India. Gatipeka, timukumbire ukakota kacho kuti tikwanise kutaura. Kana pasina the right yeZimbabwe inondipa kodzero yakafanana whoever ari pastrata yaari takaita. Saka ndoda kutendai that ndingotaura chairman vasati vataura na vice chairman vasati vataura. Vice chairman vandoda kusumudza